Muri yeZimbabwe ndadzoka manje right vanhu vaiva vakandichallenge vachibuda vachiti ye iwewe unonyepa unodi nhasi ndauya kuti ndikuratidze manyepero anoita vanhu veZANU-PF saka like this video kuti ZANU-PF yacho iboyikana hazvina kumira musha right. Look at this picture riri kutenderedzwa these people vari so desperate kuprova vanhu kuti vari kuita zvinhu zvinobatika munyika right. This guy akabudisa pic rake iri achida kubhilivhisa vanhu achibhilivhisa vanhu kuti iye zvinhu zviri kumufambira ndobva atonyora akati musanditire noise please, I'm on top of the game thanks to the empowering policies of the Second Republic. My hard work has paid off. I'm proud to share my success story. I own a thriving 15-hectare home to over 2,000 layer chickens producing eggs daily plus 347 off-layer chicken. My horticulture endeavors the flourishing and I'm excited to expand into goat farming soon. Grateful for the opportunity and support that you have made my agricultural dreams a reality. Urukuzwana ndobvaisa photo iri. So inini I don't know kuti chichangonipindawo musoro mangu because inini ndakatongozvirelaxirawo zvangu, but because of these people vakauya panapa vachida kunditi iwe uri kunyeba zvinongobhuwa kuti iwe uri kunyatsoudza vanhu zvinhu zviri kuitika zvechokwadi obva nguva kuti uri kunyeba vana kuti akuchiprova yekuti anonyeba ndiani between inini kana kuti ivo. Inini nhasi nditori muchiki ndoda kutoprova wrong but ndatora this pic ukaenda paChrome pepe ukanoskana rinokuratidza kwarakambosendwa kwese. So this guy akarisenda manje haana kana mazuva arisenda. I think tongangoti 26 hours arisenda, but pic pacho paakariba zvakapostwa kuBrazil andikwanisa kuzoverenga chiBrazilian chirapo ndoko rakapostwa this picture kuchitaurwa zvinhu zvenhingirina. Same picture hapana kana chinetuhuku tukamira pa zvese ndiko rakanhingirina. Ukaenda paChrome uchanoriona iri kuBrazil rakapostwa muna 2021 2 December 2021 ndo pakapostwa this pic kuBrazil. But these people vari so nhingirikini zvekuda kubhilivhisa vanhu kuti zvinhu zviri kuita zvinhu zviri kuvafambira. I don't know kuti why vari so desperate kuprova maZimbabweans kuti aiwa zvinhu zvedu zviri kuita isusu zvinhu zvedu zviri kutifambira Second Republic iri kugona. I don't know kuti kuda kubhilivhisana even nemukuru wavo kana kuti kuda kuita sei kana kuuya vachiita noise painternet. Do I think kana ndo vakomana vacho vakanzi mavarakashenda ipono varakasha ku social media ikoko. So vazoitawo munyama wekuti ivo vakazotangana nenhingirina. Hadi munoona panapa ndikangoposta nenhingirina vamwe vasina kana kuona vanongosvika kutanga kundataka iwe unonyaba wakadai chichi vamwe vachiti yo zindofira munhu chichi and stuff. Ndichingovatarisa zvamwe chikoti alright ndo vanhu vaya vakatumwa kuti vauye kunhingirina. So iko zvinezvi ndadzoka manje ndakudzosera kujikiwe rinopisa zvakawanda zvikunyebwa zvakawanda zviri loading and nditori nemafaira ekutoti vanhu vese makaona vachinyeba ndine list rekuti muchaguta zvinhu pachanakidza panapa zvekuti I don't know kuti why manje kupusa kwavo ivo hainoda kuchionesa kuti dofo ndiani kupusa kwavo kutadza kuziva kuti internet haikanganwe. Internet ukaisa paChrome rinoskana robva rabuda rakamboposwa kwakati. And this pic apa parandatoenda apa ndo paoriginal source pacho rakatoitwa repost navanhu vakatowanda vachingotitora vachingoti mawebsite but isusu hatimire izvozvo hatijaidze makudura rokambe nai papo ndatoti handingambovasiya vanonyepa ndo zvese zvamuri kuona. Inini pandangoona ndikati mtesu akaza huku dzese dzine famu rese akazviona kupi akazviona bai riri kupi famu racho tirivhizite tuone because teida kuti vanhu vese vazoziva kuti vanhu vari kuita people are doing things out there hatisi kuramba kune vari kuita but ndachida kuona this particular one because he is a propagandist anogara achitaura zvakawanda achishorapodza vanhu achinyebera vanhu. Inini ndendingatomira ndimuone ndiyo munhu wacho yari papa. So guys ndonyaya ndavandika kubatira panapa. Like this video kuti vanyatsoboyikana ende ndoda kuva expose vakawanda mai wi akudyiwa rinopisa.